Ndakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose. Right, masitritsa social media imo mandinoswera ndichiona kuti nyaya dzacho dziri kufamba sei. Ndabva ndasangana nemashoko asinganyanyofadza nditi ndabva tasanganawo nemukomana anonzi Oskid handiti producer wemangoma mukomana anobika ngoma ndokunga vazhinji vanoziva Wingidika Gafa ndiye producer anombopota achivabatira mangoma handiti so chiteerera kana wanga usati wasubscribe pathis channel kukurudzirana kuti ngatisubscribei pachannel yenyu, channel inokuigirai nyaya dzichipisa, channel inokupai nyaya dzechokwadi vazukuru, wobva waisa notification bell kuti pega pega patinouploada mavideos you will be notified handiti so inzwai vazukuru pane post nepicture iri panapa yaOskid ari kunzi haasi kunzwa zvakanaka vazukuru chinova chinhu chisingafadze kana munhu asiri kunzwa zvakanaka handiti so ngatingomushwiraiwo kuti angari anopora nekukasika vazukuru chingotaurawo mashoko mairi matatu kungomushwirawo zvakanaka kucomment section uko handiti also vanofarira Oskid ndokukurudzira kuti ngatingosiyaiwo taisa like pathis video handiti chingosiyaisawo like tobva tamunamatirawo kuti Mwari ange ari anomuporesa nekukasika tichida kuti get well soon handiti get well soon Oskid our producer anotiita kuti tinge tiri tinofara nemangoma aanobika naUncle Saint the only Zimbabwean uncle chibva tati much love.